What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So nhasi ndauya nenyaya iri kunetsa streets, nyaya iri kutenderera streets panguva ineyi. So there's this bus rinoenda kukaroi rinonzi bound bus rinoenda kukaroi. Bhazi iroro rinomhanya, bhazi rinofamba iroro. So this bus was in a police chase, ranga richitandaniswa nepolisi richitiza mapurisa, izvo zvazoisvitsa panguva yakaoma nekuti vazobatwa nemapurisa. Guys, mabhazi anoenda kukaroi mamhanyira anoita, ndati madhiraivha anomhanya iya kashoma kuti uwane mabhazi anoenda kukaroi anofamba shoma shoma. Handizivi kuti vanenge vane matargets here kana kuti chii, but I think these people it's high time ukoshesa malives evanhu. Ivava vanhu vanopa vanhu matargets ava, handizivi kuti zvoshandwa sei kana kuti zvoitwa sei hazvo, but izvi zvematageti izvi nezvekumhanyisa nezvinopinza vanhu busy. Guys, I'm telling you, mabhazi anopedzera akumhanya kuti aunge asina kutakura vanhu, kuti aunge malives evanhu asina kukosha. Koshesai upenyu hwevanhu amana, upenyu hwevanhu hwakakosha. At the end of the day, my lives ndo akakosha, ndo atiri kutakura, ndo atiri kushandira. Saka zvakafanira kuti womhanyisa bhazi uchitiza mapurisa ubva waita tsaona ubva wafira ipapo. Saka unga uchitizirei zvako. Saka vanhu vanodhiraivha mabhazi kana kuti mabhazi owners ndiwo anopa vanhu matargets. Saka imimi considerai malives evanhu. Sure. I'm just saying this because ndini mumwe wevanhu vanombokwira mabhazi anaenda kunana Chinhoi, and I know the experience of these buses. Sanika ukakwira zvako uri kuenda kukaroi kana kuti ukakwira tumasprinter tunoenda kukaroi, anzi karoi rinenge itori nekamukaspiriti kainako, so kuti vanhu vanenge vachida kungoita zvinhu zviri fast when it comes to karoi. Guys, musadaro, munouraisa vanhu guys, musadaro. And my lives akakosha. Zvakafanana nepapapa tiketi raatozongobhadhara kana kuti mhosva yaatopara yakatokurisa kudarika zvaanga achitotiza, because now the video is all over. Video racho ratenderera kwese rezvaunga uchiita, mapurisa wamatambisa chamutengure, mhosva yako yatokura kudarika kutiza kwaunga uchiita. Saka consider that first, and also consider people's lives uchiita zvaunenge uchiita iwewe. Kare uri wapiwa bhazi, make sure kuti bhazi rine mapepa akakwana, make sure rine zvinhu zvakakwana. Mabasa ari kunetsa zvawo, but then upenyu ndiona senge hwakakosha. Toenda panyaya yedu yechitu. Winky D is holding a very big concert inonzi Atetere. If I'm not mistaken, magafa please musandiuire. I'm just announcing kuti guys, endai muswa 30 kune concert yaWinky D kuAlex Sports Club. Toenda panyaya inosuwisa, nyaya inorwadza. There's this man Abatwa Nemukadzi Wemunhu. Muromo uyu abatwa nemukadzi wemunhu kuwedza achibva achekwa muromo. Guys, zvinosiririsa. Siyai vakadzi vevanhu vakomana hamunzwi. Toenda pana Sister Rita, I think wakuda kuitawo watawazi, vakuzvizora krimora vachikampena. Amen. Situri kungoona.